Greetings, citizens. I just want to touch on the issue SADC summit currently going on in Zimbabwe. Uh, this audio is intended Kuvanawe Zimbabwe, the generality of Zimbabwe, Wasirima active politician, Wasirima party official, so that we awaken them. Nokuva dzidzisa kuti what really is going on nokuvhura meso vana vezimbabwe. So if you happen to come across this audio, just share it around nepovu kwete nevanhu vemabato nepovu, just share it nepovu, vanhu vanzwawo zvimwe zvinhu zvatinenge tichidiscasa, because hatina nhepfenyuro kana maredhiyo kana matv kwatinokwanisa kutaura nyaya idzi. Saka we need to share as much as we can nekudzidzisana kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo. Vana vezimbabwe dati murangarire one thing, kuti SADC inova mubatanidzwa wenyika dzemuafrica dziri kuchamhembe dzinosanganisira South Africa, Zimbabwe, Zambia, Botswana, Malawi, Mozambique, DRC, Tanzania, Madagascar, Comoros, Swaziland, Lesotho, up to 16 nyika dziri kuchamhembe kuafrica, dziri muSouthern Africa. Dzinoita kuti kamugamuchijana chimuti every 2 years kuti chaachijano cheuyu kuti achitungamira SADC chaachijana cheuyu. So this time chijana ndechezimbabwe, but zvazoitika ndisati chijana chauya kuzimbabwe panguva yatiri kutongwa napresident atisina kugadza. Saka SADC yangotambidza president atisina kugadza chimuti chekutungamirira nyika dziri kuchamhembe kwezimbabwe. Ndo pane rimwe bopoto redu vazvinoreva ndezvekuti izvo zvavaita izvi chitori chiratidzo chekuti ivo vari kutomugamuchira president wezimbabwe asina kusarudzwa, vari kutomugamuchira zvisinei nekuti imimi macitizens ezimbabwe muri kuti kudii nazvo, havasi kuzviteerera. Ivo vari kuti isusu tiri kumugamuchira, ndiye atiri kuziva, ndiye president wezimbabwe aripo, ndiye atambidzwa chimuti chekuti chaachijana chezimbabwe kuti inge ichitungamirira SADC, nyika dziri kuchamhembe kweafrica dzinoita 16. Saka zvichafungwa nevana vezimbabwe nepofu neruzhinji rwezimbabwe hazvinei navo, havasi kuzvikoshesa. Ivo vari kukoshesa zido dzimwe nyika 16, but zido zvemacitizens ezimbabwe hazvinei navo, hazvina kukosha kwavari. Ndosaka vatora danho ravatora rekuti aiwa isusu takutopa Mnangagwa chimuti kuti vachimbotungamirira nyika dzekusouthern Africa. Izvi zviri kuuya mushure mekunge taita bopoto pamaelection akapfuura 23 August 2023. SADC ndiyo yakataura kuti maelection ezimbabwe haana kubatwa zvakanaka. SADC yakatumira komiti yaitarisa maelection, atinoti maelection observers, kuzomonicha nekuongorora maitirwo esarudzo akaitwa 2023 kuitira kuti vagonozodzokera kudzimba dzavo kunyika dzavo vachinotaura kuti aiwa maelection ekuzimbabwe takamaona akaitwa so vakatumira komiti yavo yakasarudzwa nenyika dzi16 kuti chiendai munomonicha maelection ekuzimbabwe. Vakachiburitsa ripoti ravo ivo mushure mekunge vaongorora maelection ezimbabwe, ratinoti iro SADC SCOM report, ravakaburitsa vachitaura kuti maelection ezimbabwe haana kubatwa zvakanaka. Nechikonzero chekuti maelection ekuzimbabwe haana kubatwa zvakanaka, paifanira kugarwa pasi poitwa nhaurirano poonekwa kuti zvogadziriswa sei. Bato iri raitungamirirwa neaimbova vice president kuZambia vanonzi vaDr Nevers Mumba, ndo vakatungamirira SADC committee iyoyo yakaongorora maelection ezimbabwe. Vasarudzwa nenyika 16 vakapa mutongo wekuti maelection ekuzimbabwe haana kubatwa zvakanaka. So zvinotinetsa manje kuti SADC iyo ndiyo yakataura ikapa mutongo kuti maelection ezimbabwe haana kuitwa mune zvakanaka, anofanira kuongororwa zvakare, togara pasi toonesana kuti oitwa sei. Ndivo zvevauya vakugadza vaMnangagwa vatisina kubvumirana kuti ndiyo president wezimbabwe, vovagadza kuti amutungamiriri wenyika 16. Saka zvino zvichemo zvepovo zvinozoita uremu here kana nyika 16 dziri kutaura kuti vaMnangagwa ndivo vachairperson venyika dzekuchamhembe kweAfrica.
isusu povo yezimbabwe taura kuti hatisi kuva recognizer, hatisi kuvatambira semutungamiriri wenyika. Tinoda kuti tiongorore kuti ripoti reSADC rakabuda nezvikonzero zvokuti maelection ekuzimbabwe pane vanhu vasina kuvhota vanosvika 500,000 vasina kuvhota, kwete nekuti vaisada kana kuti vakatadza, aiwa, but nechikonzero chekuti vaMnangagwa nehurumende yavo vakaita zikiribidi zvekuti vanhu vavo vasavhote. Ngationgorere nyaya. Wiki neuchivhayo akapiwa contract yokuprinta maballot paper, akapiwa contract yokudhinda mapepa ekuvhotesa, akapiwa Wiki neuchivhayo, anova iye ndiye runner-boy waMnangagwa pane zvinhu zvavo zvavanoita zveuori. Ndiye akapiwa contract yazosungisa Mike Chimombe naIsaac Moyo vari mujeri kutaura kwatiri kuita kunoko. Why vari mujeri kana vasina mhosa? Ko Wiki vakasiyirwa ipanze. Ndo zvimwe zvinhu zvatinofanira kuongorora. So Wiki vakapiwa contract iyi, adaro pane vanhu vakatadza kuvhota vakasikana 12 midnight vakamirira maballot paper aana kuuya. Vamwe vakamwana na 1 AM muHarare. Zvinova zvakakonzera 350,000 povo aina kuvhota muHarare. Tikaenda kuBulawayo tinoona 195,000 people avana kuvhota kuBulawayo. Nechikonzero chekuti maballot paper akanonoka kuuya kana kuti haana kutouya. So zviri mutemo wemaelection, mubumbiriro mutemo wemaelection weZimbabwe ratinoti electoral law rinotaura iro kuti mavhoting anokatwa panguva takabvumirana kuti 7 o'clock manheru. So zvinoratidza kuti anything chichazoitwa after hapana munhu akavhota kana tachabvumirwa kuvhota, maelection anenge avharwa, vanhu vanenge vakutanga kuchiverenga mavhoti. Saka vanhu vakatsikana 12 midnight vakabata bepa havana kuvhota, bepa harina kuuya, vamwe vakarovana 12. Saka naikonzero chaizvozvo 500,000 people havana kuvhota. But mubvunzo wouya pakuti alright, vanogona takaita zvibingaidzo pakudhinda mapepa, ko sei kuzumba maramba pfungwe kwakawanikwa mapepa akakwana asi muHarare maidhindwa musina kuwanikwa mapepa akakwana? Ko sei kuRushinga kwakawanikwa mapepa akakwana asi muHarare musina kuwanikwa mapepa akakwana? Ndo zvimwe zvakaita kuti komiti yeSADC itaure kuti maelection ekuZimbabwe haana kubatwa zvakanaka, haana kubuda zvakanaka. Mbava pamutongo wekuti maelection ekuZimbabwe havasi kumagamuchira. Saka tichazogara pasi navachamisa navaMnangagwa neimwe komiti yese yeSADC totaurirana topagadirisa sei. Takaenda kuAngola kwakaitwa umwe musangano weSADC tikaiginowiwa, tikavharirwa panze, hatina kuteererwa. Tasumudza chemo chedu tikaenda kuZambia, nyaya yacho haina kutaurwa. Nezvinoizvi vaMnangagwa vagadzwa sechairperson weSADC vazoreva kuti hatichisina kwekunomhan'ara nyaya yeSADC kuti maelection eZimbabwe akabirirwa, hakuchisina kwatichanotaura nyaya yemaelection eZimbabwe, zvatofa. Saka munhu aiswa pakutonga ndiyezve munhu watiri kumhan'ara, saka inotongwa nani? Isusu tiri kuti mbavha yakaba maelection ndiyo yamaita mutungamiri, saka tichatongerwa nyaya yedu nani? Hapachisina, yafa yakaloda. Then tichiri ipapo ndoda kuti muongorere madynamic ekuti vachivhayo vakapiwa mapepa, vakapiwa contract yekudhinda mapepa, havana kudeliver mapepa zvakanaka, vanhu vazhinji havana kuvhota. Inova 500,000 people vasina kuvhota, zvikanzi vachamisa vawana 1.9 million vote. Ende zvaitozivikanwa kuti muHarare mavhoti esa aive ari avachamisa. Saka kureva kuti munhu akanyatsorasikirwa ndivachamisa. Iko zvino kusvika pari nhasi marizauti chaiwo chaiwo ekuti pakavhotwa nenhamba yakati hapana, haana kuburitswa, asi vakangonja vaMnangagwa vahwina. Chitipaiwo manhamba acho zvakafamba sei, kusvika pari nhasi haana kuburitswa. Tinoona mushure mekunga vabiridzirwa maelection vachivhayo vanoonekwa vachienda kuTanzania kwavakanosiya vaita chioko muhomwe kuna president wechidzimai ariko Sihulu, vakamupa mari inoita $500,000 yekuti atambire maelection semataurirwo akaitwa neZEC. So vanhu voreva ndezvekuti
vanhu vese ava vakapiwa mari dzavo. Mapresident emunyika dzemusouthern Africa vakatambidzwa $500,000 mari yekuamerica nehurumende yaMnangagwa, vichireva kuti takarasikirwa nemari inosvika $8 million vachiita choko muhomwe chekuti vaMnangagwa vatambirwe semutungamiriri weZimbabwe uye semutungamiriri wenyika dzemubatanidzwa dzekusouthern Africa dzeSADC. VaHichilema vekuzambia vakazviramba, vakaramba kuzvigamuchira. Ndosaka muri kuona varoda kuurayiwa nehurumende yaMnangagwa. Ndosaka muri kuona vasina kuuya kumusangano nekuti vakathreatenwa nana Charamba, vakaudzwa kuti uyu tiri kumupfudza. Vakaburitsa imwe tweet pamasaisai vachitaura the next president of Zambia, vachitaura valungu kureva kuti varoda kuuraya vaHichilema vodzosa valungu, nekuti valungu ndo vanodyidzana neZANU-PF. Hichilema anodyidzana nepovho yeZimbabwe, haadyidzane nevanhu vari kutungamira, anodyidzana nepovho. So vaHichilema vari kurwira mwana weZimbabwe kupfuura vamwe vazhinji veZimbabwe. Saka tinoona vasina kuuya. Comoros president haanawo kuuya nechikonzero ichochi. Right, ngatichidzokai. Vachibvayo ndo vakashandiswa kupa vanhu maakwa nekutengera vanhu dzimota, vachitenda ZANU-PF, vachifranda ZANU-PF, vachipa mareward kune munhu wese akabatira ZANU-PF kuriga maelection. Vachibvayo ndo vatinoona vari panze, vamwe vachisungwa vachivharirwa majeri, asi chibvayo munomuona ari panze achisiyiwa nekuti munhu ari kumhanya hori wavaMnangagwa, saka haabatwi. Tichibva ipapo tofanira kuti tisunudza nemameso tikuzivise kuti nyika yeSouth Africa haisi kuzomira nemacitizens eZimbabwe. South Africa ndiyo imwe yematambudziko atiri kusangana nawo senyika. South Africa ine bato rayo reANC, African National Congress, rinowirirana neZANU-PF, bato ravaMnangagwa. Saka South Africa haisi kuzofa yakataurira mwana weZimbabwe kuti ZANU-PF apamatadza, nekuti South Africa inoda kuti ZANU-PF irambe ichitonga. Ndoda kuti mubate donzo rekuti pakatanga kuita maproblem muZimbabwe, matambudziko muZimbabwe, nyika ichidonha, mari ichidonha, makambani mazhinji akatizira kuSouth Africa. South Africa mbaya benefita, South Africa mbaya wana advantage yekureceiva macompanies akatiza achibva muZimbabwe. So pakabhoostwa investment munyika yeSouth Africa, employment ikacreatwa nemacompany akatiza kuZimbabwe. KuZimbabwe taenda naScania, vekudurban taenda naMAN, taenda naToyota. Toyota was actually headquartered in Zimbabwe, yakatizira kuSouth Africa, muno muSouthern Africa. Coca-Cola was headquartered in Zimbabwe, muSouthern Africa, yakatizira kuSouth Africa headquarters yavo, tikasarana neDelta Beverage. Javelin Transport, Trek International, Swift Transport, yatakuti Unitrans, aive macompany ekuZimbabwe akatizira kuSouth Africa. So nechikonzero chaizvozvo South Africa yakabenefita nemaproblems aisangana neZimbabwe. Tapedza papo Zimbabwe yakatanga kurasikirwa nezvizvarwa zvichitizira kuSouth Africa kunotsvaga mabasa ari nani. Zvinova zvakatarasikirwa nana Chiremba, nana Nyamukuta, nemainjiniya edu, nana Mabarani vakafunda mhando yepamusoro, vakatizira kuSouth Africa. Kwakuitinosimudzira nyika yeSouth Africa. Saka South Africa iri kusimudzirwa nezvizvarwa zveZimbabwe zvakatiza nhamo kuZimbabwe, asi vachitambira mari iri pasi pasi kupfuura inotambirwa nezvizvarwa zveSouth Africa. Vazvinoreva ndezvekuti Zimbabwe source of cheap labor, ndokunonomorwa vashandi vechibharo neSouth Africa, vanopiwa mari shoma shoma, vanoshanda sevaranda, vanotorwa kuZimbabwe. Makambani akavhara ari kubenefita South Africa. South Africa iri kuwana raramo nekuda kwemakambani akavharwa kuZimbabwe. Saka nechikonzero chaizvozvo South Africa haisi kuzotaura ichisaidhira povho reZimbabwe. Inotoona kuti zvitori nani ZANU-PF irande ichitonga, iyo vachiwana zvavanowana, nyika yavo ichisumudzirwa, kuondongwa kweZimbabwe kubudirira kweSouth Africa, kubudirira kweSouth Africa kudonha, kubudirira kweZimbabwe kudonha kweSouth Africa.
saka nechikonzero chaicho South Africa haisi kuzobvuma kusapota kuti hurumende yeZANU-PF ibve. Vacharamba vachisapota hurumende yeHuori kuti irambe iripo nekuti ivo vane zvavari kuwana. But zvisinei saizvozvo South Africa vakomana veANC ndo vakapiwa magold mine, ndo vane migodhi yendarama, ndo vakapiwa machrome mine muZimbabwe, ndo vane manickel mine muZimbabwe. Saka vanotyawo kuti hurumende yeZANU-PF ikabva pakauya hurumende yepovho, hurumende yejekerere, vacharasikirwa nemamaina vakapiwa neZANU-PF nemakambani vakagara muZimbabwe achatorwa nepovho. Saka vanoramba vakatsigira ZANU-PF kuti irambe ichitonga. Zvinoreva ndezvekuti ZANU-PF iri kutengesa mwana weZimbabwe kuSouth Africa. South Africa is now our modern day colonizer. Hatichisiri colonized neWest, colonized neSouth Africa neChina. MaChinawo ari kuuya achitora lithium, vachitora gold, vachitora matombo kwamutoko, vachisiya makomba, vachidonhedza makomo edu anoyera, vachitora ndarama yenyika vachienda nayo kuChina. Hapana chavari kutisira. Saka nekuti inyika ine simba, vanoramba vachisapota bato reZANU-PF kuti rambe ichitonga. Havafe vakasapota povho kuti povho ibvise ZANU-PF. Saka ZANU-PF iri kusumudzirwa neChina, iri kusumudzirwa neSouth Africa. Mwana weZimbabwe haana ari kumusumudzira. Tiri varanda munyika yekwedu. Ndo zvazviri kureva. Rangarirai kuti muna 2002 takaita ma-elections. Kukatumirwa vasori kana kuti ma-observer akabva kuSouth Africa kuzoongorora ma-election eZimbabwe. Vainzi vakampepe navamasoneke, Dikang Masoneke, anga ari chief justice mumatare edzimosa ekuSouth Africa. Vakauya vakasikuita ma-election observers muna 2002. Vakapasa a judgment yokuti ma-elections eZimbabwe, they were not free and fair. But mkuru weSouth Africa panguva iyoyo vaThabo Mbeki vakatora report vakarigarira vakariviga. Zvakazokonzera kuti bato reDemocratic Alliance kuSouth Africa riende kukoti kunoti vaMbeki buritsai report rema-election ekuZimbabwe. Report rema-election ekuZimbabwe rakazoburitswa nematare edzimosa rekuti South Africa muna 2012 mushure memakore 10 anosvika 10 rakataura kuti ma-election eZimbabwe according to South African law aisava free and fair, aive ari nehudzvanyiriri, pakapondwa vanhu, pakarohwa vanhu, vanhu vakakomekedzwa vakambunyikidzwa, vakavhota nenzira yavaisada. So ma-election iwayo pamutemo aisagamuchirika. That was 2002. Asi vaMbeki vakaviga report vakarigarira. Zvinoreva ndezvekuti vaMbeki vakati undermine, vakadzvanyirira vana veZimbabwe. VaMbeki tinovaona vachidzoka muna 2008. Morgan Tsangirai akadya vaMugabe pama-elections zokuvadya ziya. But Mbeki ndiye akazoya akati ngatigare pasi tigadzire government yemubatanidzwa. Nokuti vaisada kuti ZANU-PF iende. Vavati vaMugabe tokupai zvakati, vaTsangirai tokupai zvakati. Asi vaTsangirai vakaona kuti vana vanga vapera, ropa ranga radeuka, vavangotambira kuti toita sei vana vari kupera. Ndo vaMbeki vakaita kuti ZANU-PF idzoke futi iwane simba rekutanga kuzodzoka muna 2013 vachizotora futi vachibiridzira ma-election. Vakasapotwa navaMbeki veSouth Africa. President Jacob Zuma vakaramba kuzvigamuchira. Muna 2010 vakati maZimbabwe ese ari muSouth Africa vapei mapepa nekuti vakatiza nhamo kumusha vari kumbunyikidzwa kodzero dzavo. Tichazama kutaura navaMugabe nehurumende yeZANU-PF kuti vagadzirise nyika. VaZuma vakatumira madelegate. Madelegate akatumirwa navaZuma vese vaisonetsana neZANU-PF vachivaudza kuti zvamuri kuita azviite. Tinoona Lindiwe Zulu achizodzingwa kuZimbabwe, atukana navaChinamasa, achiudza vaChinamasa kuti muri kumbunyikidza kodzero dzevana veZimbabwe, atumwa navaZuma. Tinoona futi Makashule achienda kuZimbabwe nekomiti yake achinoudza ZANU-PF zvimwe chetezvo zvakataurwa naLindiwe Zulu kuti zvamuri kuita hazviite. Munhu akarwira macitizens eZimbabwe pamapresident eSouth Africa ndivaZuma. VaZuma vakapa macitizen eZimbabwe mapemiti kuti vagare munyika vakasununguka, vasingasungwe, vasingambunyikidzwe, vakapiwa kodzero. MaZimbabwe akapiwa kodzero muSouth Africa dzavaive vasina even kunyika kwavo. Tinoona vaZuma vachizobviswa mupawa kuchiuya vaRamaphosa. Kudzoka kwaVaRamaphosa kwakadzoka nexenophobia. Vana veZimbabwe vakatanga kuurayiwa muSouth Africa. Vana veZimbabwe vakatanga kupiswa. Tinoona Elvis Nyati achipiswa nehurumende yavaRamaphosa. Tinoona vaRamaphosa ndivo vakamhanya kunogadzira vaMnangagwa muna 2018. Nyika dzese dzichitaura kuti aiwa ma-election haana kufambiswa zvakanaka, but vaRamaphosa ndivo vakamhanya.
2023 zvikare vaRamaphosa ndo vakamanya futi kunogadza vaMnangagwa. Dzimwe nyika dzichiti aiwa dai tambopaongorora SADC iyo ini yaenda kuZimbabwe ikati no maelection haana kufambiswa zvakanaka, ngatigare pasi titauri. Asi vaRamaphosa ndo vatakaona vari kuZimbabwe vachigadza vaMnangagwa kuti ndiwe president, ndiwe wawina, zvisinei neripoti yakabutswa neSADC, zvisinei nezvinotaurwa nemwana weZimbabwe, zvisinei nemademonstration ari kuitwa muSouth Africa nevana veZimbabwe vachitaura kuti hatisi kufara nehurumende yavaMnangagwa. Nyika yeSouth Africa iri kumpunyikidza vana veZimbabwe, nyika yeSouth Africa iri kubata vana veZimbabwe chibharo. Kodzero dzevana veZimbabwe dziri kumpunyikidzwa neSouth Africa dzichibatira ZANU-PF kuti vana veZimbabwe varamba vachisafa, mwana weZimbabwe aramba achitambura. Vana veZimbabwe vari kutizira South Africa kunorapwa kuzvipatara zveko, vosvika vopiswa muromo, vosvika vodirwa peturu, vobatidzwa sembwa. Mwana weZimbabwe ari kufa sembwa muSouth Africa. Vakomana vedu vari kubayiwa nemapanga every day. Akadawo kuti ndatiza kuZimbabwe ndagarisa ndiri munyika yeSouth Africa, chirega yanditsvagewo musikana wekuroora abayiwa nebanga afira ivovvo. Voenda kumabhawa regai tinomwawo tifare abayiwa nebanga. Tiri kuviga every week, tiri kuviga mwana weZimbabwe every week, tiri kuviga mwana weZimbabwe. Muguta rese reSouth Africa pane mwana weZimbabwe ari kurayiwa every week. Watiri kuisa mutumbi wake paDoves, watiri kuisa mutumbi wake paZororo Pumulani, watiri kuisa mutumbi paMoonlight. Mwana weZimbabwe ari kurayiwa sembwa muSouth Africa achidzoka kuZimbabwe kuzovigwa nechikonzero chekuti akatiza nhamo kunyika yakwake, achiuya munyika yopotere achisvika achiurayiwa sembwa, odzokerawo nevigwa sembwa kuZimbabwe, zvichiburikidza nechihurumende cheudzanyiriri chavaMnangagwa chiri kusapotwa navaRamaphosa. VaMnangagwa navaRamaphosa vari kubatsira kuuraya vana veZimbabwe. Isusu vana veZimbabwe toramba takati vavava tichifunga kuti zvakati kunyanyanyanya vana veZimbabwe vari muSouth Africa ndisu tine problem hombe, nekuti zvinoitika sei kuti muno muti kuurayiwa sembwa hatina musi watinosumuka tichinopopota kuti muri kutiurayirei? Hatina. Nongokomenda pasocial media nepamafacebook tokondema, but kuti tiinde mumastriti tinopopota hatigoni. Kuti tiinde kuZimbabwe kwacho ora ngatichirwisai kuZimbabwe kwacho hatigoni, tiri makwara. Nezvino ndakaona mavidhio machiti kuri kutsa matai, kuri kutsa matai, iwe wakamira uchitadza kupisa tai. Section 59 yebumbiro remutemo weZimbabwe rinobvumira nekutendera kuti mwana weZimbabwe aratidzire apinde muroad aprotest ataura kuti zvanhu kutwa nehurumende hatizvide zvinobvumidzwa pamutemo weZimbabwe. Asi chihurumende chavaMnangagwa chiri kumbunyikidza kodzero yevanhu chichirambidza vanhu kuratidzira. So mwana weZimbabwe ane kodzero kuratidzira, anobvumidzwa kuratidzira, nekuti kana dai vakakuisa pamberi pematare edzimhosva havana mhosva yanokuwanira, because bumbiro remutemo weZimbabwe rinobvumira kuratidzira. Saka vanokusunga nechikonzero chekuti kudii. That's why muri kuona kuti vaJob Sikala vakagara 595 days vakazobuda vakanzi havana mhosva. Vagari Vhume vakagara 9 months vakazobuda vakanzi havana mhosva. Last Mayenge makagara 8 years vakazobuda vakanzi havana mhosva. Chikonzero chekuti bumbiro remutemo weZimbabwe rinobvumidza kuratidzira. Saka nyange dai vakarambidza vanhu kuratidzira, asi bumbiro remutemo weZimbabwe rinobvuma kuratidzira. Saka zvino 1 million varume veZimbabwe 1 million vakapinda muroad kunoratidzira. Munovastunga mugovaisa pai. But varume veZimbabwe taradza kukwara, taradza kukwara umbwende. Ndosaka tisina kuenda hondo, tiri mbwende. Ndokuti tinombunyikidzwa vakadzi vedu vachisungwa vari nevana kumusana vachikandwa mutorongo. Iye ngoti uyu akatosungwa ZANU-PF aite vakomana. Tirimo masocial media platform matinenge tichitaura nevamwe vakaziti vakafunda, vekuti vakatinzwa tichitaura vanotinedza mazita kuti hamuna mjere ndosaka muchitaurisa. Nekuti ivo vanga vachibhadharwa neZANU-PF vari kudya neZANU-PF. Tovaudza kuti zviri kuitwa nehurumende izvi hazviite. Mangwana ndo vamunonzwa vachichema mari yedu yatiri kuita yaora. Apa ndo vari kutsigira wori. Tozvitaura kuti no ngatisadaro vakomana, unonzwa ndo vanotanga kuudza kuti haiwawo unotaura zvisina basa, itai zviripo, munhu ngaangogadzira life yake. Unoigadzira sei life yako pasina maopportunity? Chese chaunoda kuita muZimbabwe unofanira wakabata kadhi reZANU-PF. Isu vamwe mwoyo yedu haitibvumire kubata kadhi reZANU-PF. Hatidyidzane nemweya yeropa yehondo, mweya inouraya vanhu. Hatidyidzane nemadhimoni nemashave eumbavha emhombwe nemhondi. Hatiwirirane nemashave iwayo. ZANU-PF ndeyeropa zveshuwa, vanouraya imhondi.
Yo ndio chitora kadri mtangano weZANU-PF rikuite naro uri kubvuma kupinda mucovenant nemhondi. Adziya moto wembavha nayo yatombavha. So munhu wese akajona ZANU-PF panguva imbavha. Musafe makaudzwa zvimwe. Arikuda kudya munhu iyeye, arikuda kurarama neZANU-PF imbavha igororo. Kana tsabangwa mbavha idzi. Nana madhuku, makororo. Vanobvuma kudya povho ichiyaura ichiungudza nerama nekuchema. But munhu anobvuma kutengwa neZANU-PF achinobira vanhu vachitambura vachishaya chingwa chekuisa pamuromo. Vana chabangwa vakutofamba nemazi 4x4 vakatopiwa mabodyguard. Nomukumbunyikidzwa kodzero dzevana veZimbabwe. Wondwa mwana weZimbabwe ataura kuti zvakadai. Iye zvino alright. Mochi tinorohwa tinoita sei? Tine vatungamiri vedu vari mumajeri. Vari kungosungwa everyday, pari kusungwa mutungamiri mutsva everyday. Pari kusungwa munhu ari kukandwa mutorongo. Tochiti vana veZimbabwe ngatichiunganai tibatsirane kubhadhara mabheu, kutumira mari yechikafu, tiite solidarity nevakuru vedu vari kusungwa. Vane mwana weZimbabwe ari kuiswa mujeri. Kuna amai vane mwana ari kumusana vari mujeri, anoda mapamba mwana iyeye, anodawo chikafu. Kuna baba atimba vakaiswa mujeri, vana vavo havana chikafu. Nofana kuti tinoona kuti kwaiti kwei vana veZimbabwe hamugoni kubatana kuti muone toita sei nevanhu vari kusungirwa imi. Vanhu ivavo vari kurwira kodzero dzenyu. Vanhu vese vari kusungwa ruvharirwa neZANU-PF vari kurwira kodzero dzenyu. Imi muri kudzimba kwenyu muchizviti makangwara, uya clever. Musi waita gogodza pagoni rako nhamo musiwo uchaona kuti hauna ngwara. Nokuti kune vamwe vanhu veZimbabwe vanofunga kuti vakangwara ke vakachenjera kupfuura munhu wese ari kuratidzira. Vanoti inini nhamo yomwe hairambirwe sadza, muchairambira sadza. Rigore riri kuuya, nguva iri kukwana, nhamo iyoyo ichakushayisai sadza iroro. Selfishness, umpimbi ndoga. Vana veZimbabwe, we need, tinofanira kuzirumura pamweya umpimbi ndoga. Mweya wekuti chero zangu zvakanaka, chero zangu zviri kufaya, handingatadze kudya sadza nekuti ZANU-PF iri kumbunyikidza vanhu murimbwa dzevanhu. Munhu wese ari kuita behavior iyoyo. Ndinoda kuudzai. Ini ndivengeye asi ndotokuudzai murimbwa. Nokuti unorara sei hope dzinouya. Umwe munhu akasungwa ari mujeri achirwira kodzero dzako. Iwewo kana Zimbabwe yanaka newewo uchada kubenefita. Unenge wakuti pesa wakuti takairwira nyika, wakairwira uri pai. Uchisapota hurumende yembavha, hurumende yemabhinya, hurumende yemhondi, hurumende yevanhu vanobata vakadzi zvibharo, hurumende yevanhu vanovharira twana tucheche mujeri. Uri busy kuisapota chimhanya nemastreet uchitaura kuti ZANU-PF idefend 2030 anenge aripo. Murimbwa dzevanhu. Kumbunyikidza kodzero dzevana veZimbabwe. Ezo SADC yese yaratidza kuti makwara. Hurumende dzese dzemuSADC dzakapuwa zvioko muhomwe, magavhmendi ese muSADC akapuwa zvioko muhomwe. Mwana weZimbabwe tikasazvisunungura tega panapa kapa hapachisina. Tikasatotanga kutobatsirana kuti toita sei varume, ngatigare tironge panapa toita sei, hapachisina. Tinotongwa nembwa idzi kusvika madhongi amera nyanga. Tinombunyikidzwa nevanhu ava kusvika madhongi amera nyanga zvoshuwa. Eze zvari kusunga vanhu vedu one by one. Macitizen ari kusungwa, povho dziri kusungwa. Kungonzwa mirire yapo achitaura kuti handidi ZANU-PF. Ikodzero yangu kutaura kuti handidi ZANU-PF. Ndine kodzero iyoyo. Ndine kodzero yekutaura kuti handisi kufara nehurumende yaMnangagwa. Ikodzero yangu iyoyo. Hazvisungisi. But unoona vanhu vane hurumende yechibharo, vanhu vane hurumende yeutsinye neudzanyiriri, vanouya kuzokusunga kuti vataurire kuti haudi vaMnangagwa. Handivadi. Kana dai mukandivharira mujerika, hazichinje kuti handidi vaMnangagwa, handidi. Ikodzero yangu iyoyo yekutaura kuti zviri kuitwa nehurumende yeZANU-PF handizvidi. Vari kutibira nokuti vari kuba. Dai vanga vasiri kuba taivakudza, taivarumbidza, but vari kuba. Nyika yedu ine goridhe, nyika yedu ine copper, ine chrome, ine nickel, ine madiamond. We've got 39 minerals in Zimbabwe. 39. But right now we are one of the poorest countries in the world. But one and one minerals. But right now economy yavo yakananga kupfuura Zimbabwe. Zvinopetwa. But in a one mineral, red diamond. Zimbabwe in a 39 official valuable minerals.
but we are one of the poorest countries in the world. And vanokuudza izve masanction vachidhiraivha motikari dzinobva kugermany nekuamerica, masanction vachivaka dzimba dzinotyisa nemamaterials anobva kuamerica. Wikino chivhaya anogara ari kuamerica